Tinokukwaidzai kuna dzomanhoko muzuva re29 mumwedzi waChikumi. Vanhu vachamangarira makambani avo kuti ari kutiza kubhadhara mari dzomutero yenyika vachagona kupuwa mubayiro. Izvi zvazivisiwa mugwaro romutemo chimbi-chimbi raisiwa nehurumende weStatutory Instrument 150 of 2020. Izvi vari kuti zvichawapa mari yomutero zhinji sezvo makambani mazhinji achazosha kutiza muteroyo. Tinoimba zvichabudirira. Bazi robudiriro ronyika dzopasi rese roUNDP rabatana nehurumende pabodzi nokanzuru yeHarare kunadzirisa nzvimbo dzokutengesera dzovanhu vanozvitengesera vegani. Nzvimbodzo dziri kuzopuwa vanhu vanosvika zviuru 20 kana dzapera. Vari kutanga kuvaka dziri kuGlenview neBudiriro. Dai wamboringawo kweduno kumaBuja pamwe tingawane pekutengesera mapuno eduyo. Bazi rozveutano ropasi rese munyika ravhundutsa vanhu nyasi parabuditsa masoko okurumbidza hurumende paubasa hwayaita mukurwisana nodzihwa mupengo. Vanhu vamwe wabva vandotanda kupa umboo hwavo hwomukamubatiwo wakaitiwa munzvimbo zhinji dzomugarandega dzohurumende. Tinoimba wachatotinyarawo muno ramangwana. Kumarondera dzomanhoko yafumura homwe yanzi iri kuisiwa mari dziri kubisiwa nevanhu dzichibiwa dziri dzinobhadharwa kusunungura motokari dzinonga dzasungiwa. Kanzuru iyi iri kutoenderera mberi nokusikinya tunowawa kubva zvavakapa kambani basa rokusunga mota dzinonga dzamisiwa pasipo. Izvi zvasiya vanhu vese wakaita kufuta nohasha muguta remarondera ari. Bhangi ronyika rafumurwa kuti rakaingidzira uwandu hwemari iri kutenderera munyika. Musondo rapfuura wakaingidzira mamiriyoni anosvika 600 omadhora omuno. Izvi wakaita kuti wangovhare hwangwadza yakasiyiwa nomari yakashota mune zvavanoda. Kuuya kwemari iyi ndiko kwakaunza kukwira kwezvinhu kurambe kuchienderera nomanera, asi wakandomhanyira hawo kuzopomerana nomakambani mari oEcocash noOne Money. Toringa dzopasi rese. Lazarus Chakwera wokuMalawi atora mhiko dzache dzokuti atande kutungamira nyika yoMalawi nyasi. Nyika dzese dzachimirira kuti dziringoringe kuti achagodini pakutungamira nyika yachepo. Nyasi Peter Mutharika apa mureketo wache wokupedzisira somutungamiri wenyika. Malawi yabva yatora mukombe wogutsa ruzhinji. KuBurkina Faso wabva ikweyo waonesiwa chitsvuku nokuda kwedzihwa mupengo. Wazhinji wavo wari kutovhiringiwa nokuenda kurodziwa wachiri pwere. Iri idambudziko ragara ririko, asi hwendo huno rabva ratoingidzira kunyangaritsako. Tinoimba zvichapera. Tiri ipapo mabiya angu, ndini wenyu Mhanduwe Nhau, toboya nahwedza.